tete tora chokwadi inini bye panaita don't worry ndaifunga kuti sinzi vari vana vemunhu mumwe chete vachazoita come into terms kutozobuyirana handazoti pamba panapa vangazenge vachitoda kurwirana mavininika ubaba hwamakaita pamakamitisa vanhu vari tuka ndo hwamaifanira kungogadzisa kuti mungozoti vakadzi tu havagari panzvimbo 1 last time takataura tikati vanhu ava nechimiro chavepo vavakadzi venyu vari tu zvinoita here kuti varapa vachigara panapa mukati chi alright ndopandambotaura paya kuti tindaifunga zvichaita but ndatozoona kuti most of the time ndisiri panapa ndiri kubasa saka pandodzoka ndochitoona pane mafights handiti but zvisinei hazvo tete kana mati maona uyu achiya kwamuri which anga achitoda help yenyu uyu kwiyo ongoenda kumupolisi uchida kusungisa mwana wamai vavo because over nyaya dzenyu make don't involve me papa pane zvimwe kuti as long as achingoita zvinhu zvake zvirozvo mapolisi azomboreketa kuita kana maitomboya mutona varwere maifanira kugadzisa kasunhu zvenyu ndopatatova tete inenge yadeuka takutongochivhira chidembo chacho ipo panapa peshi unoona nditori kusaidi kwako zvekutodaro handisi kuti ndoda kukudzingira kure kana kuti sei pebomo handiti ndoda kuti iweyo unoda kufinyama chiko smaila tinzwa nani iwo andova tinoda kugara kuborodha ndakakutsvagira imbeko already zvekuti kutongoti yes tatongwa panapa uchitoenda kumba kwako kuborodha mese muri vakadzi vangu handiti nditova nchitokuona mese ndokupai attention zvakafanana asi bamuni munoshamisa makuda kugadzisa zvinhu zvenyu nhasi nekuti ndaapanapa nhasi pesa pamaidu zvigadzirisa tete nemiwo makaona attitude yaipiwa nanapeshuzvu pataitira zvekuti tivaseparate saka muri kutozviziva zvinhu zvitete ndikutotraya kuti ndimuonese anzwisise tisangoita kunge tikumukandira kunze kwemusha panopamba ndepavhuvhu ende unozviziva takabhayiza takatokanganisa inini newe takatotivatadzi munyaya iyi ngatibvumei ngatisava stubborn even kana community inotozviziva kuti takabhayiza asi vhuvhu haana kutitira utsinyo akatotinzwisisa saka isusu ngatiitewo sevanhu vakanzwirwa tsitsi ngatishowewo remorse let's show remorse handiti toenda ndonokusiya uko noti ine sense yekuti nyaya iripo ndeyekuti ndangoti mungozvida zviri straight kuti muri kutsvagira uyu pekunogara here vhovhu aisaro pamba pake akasununguka anda zvekuda kuzotsanangurira pechi ndiri panoka kuita wange manga musingagone kuzvigadzisa takauya kudhara tikagadzisa kudhara zvine zvinombeya kusvika pakuda kubarwa muri navo pano tete muchitobuda izvezvi tatoo kumashure kwenyu takutoterawo mashure ndakutobuda napeshi asi ndirimboda kanguva kekuti ndingoni muri kubuda mukuenda kwandiri kutaura kakuborodhi ndakatotsvagira ndakatoita zvese izvi kudhara tete asi ngoti uyu ndiye anga asi kunzi zvisinei hazvo vhovho mapepa ako embai at least zviri nani kana makugadzisa kuti vhovho akusara pamba pake uyu munomutsvagira kumwe munenge magona bamunini ndokuita baba chaipo ndakatopedza katibheta buda handei ndise tatogadzisa zvinhu uyo akamwana waborodhi aiwa handei peshe handei unorazwa papa kwako usachariseka kuti wanga mhino zvazvo hanzi handei anongedza inoona mbobuda panze wambonotaura natendimbotaura naye ini ndakuendai ndokuonai ndokumirirai pamusika pangu tete akuya neikoko tete orit zvakanakai peshi ndokunombotaura newe ndokunombotaura newe ndine zvandoda kukuonesa mungu hatisi kurwa takakanganisa inini newe we must mend this tite upenyu hwakanaka even kana society ikazvinzwa inoti kuti pakabhaizika handiti saka ngatichigadzirisai murudo ngatibvumei zvitadzo zvedu kwete kuti pamusoro pekuti takanganisa munhu totanga kuti atohuruka iye akambotiregerera kwete kuti kubva panapa haubve panapa kandini ndiri kukuratidza kwekuenda peshe ito ndabvuma zvamataura ndoenda kwamataura vo 2 minutes ndokuona ndimbogadzisa nyaya tingo busy saka pakutoenda kuno kusimbisa mwana kusimbisa mwana kuina mwana
inyanduti ndofana ndogara muno mutorega kufambisa nyaya dzacho uende kupolisi usungise mwana wamai vako andizvatotaura zvandirogadzisa zvacho ndemunobatsirana kupeka wobva umuperekedzi wobva uita 2 weeks munyasosimbisa mwana muri ikoko mwana ina ndichazivawo ini give me space yondimboita kubaba ndiite zvi zvangu naiwo mwana space ndikukupa mwana kwa 2 weeks wani ndononzama wani manje zvangu zvoda kurambira panapa ka ndakangorambira panapa chiti fuva kuno mapurisa ende ndinotosungwa asi ndakazononoka papi pandakazonyazononoka ndakaenda kwekwa ndakaudzwa kwekere pasina zvesezvi padapa pasisina ana mukana aya kuri kufurirwa namishi kwese kokoko yezvo ndakutenda munhu nemusoro yemunhu kumutenda kuti ukaita basa tikei nemusoro yemunhu ende ndindakusafa mainjapa obvious ndinenda kusafa chazakose uyamida mukadzi wake pazvasvika pakapa ndochingobvuma kuti ngoenda kwandanzi ndiende kwacho zvirina ndimumbochengeteka manaka kutangotaura zvakaveganzi ndochitonimbo zvavo Skid. Tokone zvanaka ndiri murume wako peshe kunetsana totonetsana tokodii but torichi kutanga wazvimba makumbo vazhinji kuti handiziva unokwira bp nezvisanibasa nyaya ingori simba after all zvanachitokudza chokwadi hatipanjenge ipapo takabhaisa even munharaunda bamukuru vakanoitisa mainini pane pakabhaisika but handisina kuramba handiti uzvinzoreve ndikuzvinzwa exactly ende una nzvimbo yandakatotsvagira usina uloja lo ndikutopedza zvimapeni ndikutopedza dhiri racho uchingoloja maybe it's ready to buy pano paunogara kuBroadale ndochazosei uri kunzwisisa zvandokutaura kupedza kukupawo hint unozvingoramba ndikaramba ndonyatso zvese ndopakuzoma kana vanhu vazokwirawo futi jealous vandikukuudza kuBroadale pako ready to buy uchamuna mapepa zvacho ndikada kuti mwana wangu agara musango here wakantarisa kaona ndiwe ndasina mbozviziva ti ndakatadzira isiri location yamunoda ati aisiri here location yamunoda ndiyo kusada kurambirira kuelo kunokuti zvitese but ndikutongoona kuti ndizofunga ndizodzamisa pfungwa inoti zvese zvandakaita ndakatadza zvese zvandakaita kwakunzongokufurirwawo ndikungoti pamwe ndakaita nhombo chiva upenyu asisi but ndikutoti fuva ane chakanditadzira ndochokwadi iwo hapana pawakambochiva pesha aisi mosvo yaka unawo ndinyembera ini ndindakatotadza ndakafurirwa nachatuira kuti zvosiyana nebasa rese but anyway ndopatatoa it's okay mwari vandiregerera chako chakubvuma zvitadzo zvako asirizvo bvuma zvitadzo ubva ushora musi saka izvezvi people wangu handiri ungototonga kupera ndototsvaga wamonekera exactly tobuda toenda kuna vhovho mune zvakanaka handiti womukumbira regerero sora harusisi wangu zvese zvandakaita ndakakanganisa exactly so that unoraramawo life yakaita se yakasununguka isina mari kugunumira inawo know what I would do kuna vhovho handiti good parongedza ndendakagara muzvimbo Hello. Kasi. Mabamba yawana. Yeah. ndosana namtu makahura ukaemera kubvaka zvamabveko kumungorizivi panapo achiyaziva kuti toita sei zvinokabva undiemera nezvi zvinoita tati kana iri bp inopera ukachera mvura yako ukaisa makumbo mvura inotonhora yatopera kubva wazvotaurira pasi pazanzika
nandichingobvunza sekuti kubva zvamabhara ari mubva masvika mubva matizi sinoti yakutotya kuti pamwe ndiwo mugona kutora mukamuendesa kunoripangozi oraiti ndosakaona wako vari kutiza 1-1 zvavari kuita izvozvo ye ndakakuudza kare ndikati munyaya iyiwa humu nevana vako kondovaendesa ndine rudzi navo here ye pane zvimwe ka zvindingatore manhingi mabhandiripo yandoaendesa kunyaya dzangu inini aiwa avamu munyaya iyo ndikumbofambira nyaya dzangu ndakati nyaya dzangu ndoita ndega handiti kubva zvandakabvawo ukokoko situation yangerewo ndakaiona ndikaya kuno ndikuzivawo ndaapapo wakawanda vanhu vanoona usikana usana manhamba ranoona ndakunomubatira mumwe ikoko ndotidusisapo munhu notoenda mutuswiri wakafunda umwara zvinhu zvisina nabasa iye handosaka uri kuti bp nyamba inyaya yevana vauri kutyira kwaiva kana vakanzi vaenda vane basa rei chii chavari kundibatsira nacho panapa chii chavari kundibatsira imbondiudza iwewe wakozemwa uyu piriri anga ari pano tikanosvika kundikuudza nyaya iripo kuti ari kunzi hazvisina mwana musha mino musikanzwa yake yakaita handiti tikasiyana naye uyu mumwe wacho ndiye akatizira pandatoona kuti duku hakusisina nyaya chandikatoedza kutaura naozimwa ndikakakatema kanenge mhakuri ndikekuti vabvisewo mombe dzavo tobatanidza dziri kupi dziri kuno handiti ndizvo zvandiri kutaura zvino ukagara wakafunda umwara wobva washatisa huso kutanga mubako muri kunani inokwirireiko iyo bhipi ingakwirire zvivana zvako zvinzenza izvozvo andipazvakambochindiri pagama risisi vangu ndakatoyazokumbira rega nokuti pane zvese zvandakaita asi kuti ndakagona nakwacho kwakungori kungofurirwawo namishewo saka ndakanotaura nezvinoona handingazombodawo zvijustifya pazvinhu zvandakakanganisa kudhara saka ndaizongokupa uregerero nokuoneka kuti ndakuenti itsukii peshi inini handingana chiguniwo ndakatokurekera kaikai ndakureketera kudhara ndakana problem ere kana ndakamira chandaingoda nzvikuti ungondirispektawo sasese vako chete aino kuti zvinhu zvakatoitika ukakanganisa pandakatozvatsikodawo zvinhu ndozvinhu zvanavepo chandaingoda respect kubva pauri chete but anyways iwewo kana wazozviona kuti wakakanganisa ndiga chachina ndedzenyu here imuna here mwana usaite kuti vana vapezere vakuzwa nyeni utika kuti havasivi panapa vanenge ava chero vakachiziva zvine basa rei zvatongova pachena wochigara sei kana vakaziva vachagara sei kugara sei kwekuita sei zvakasiyani nditombori nadzo nzenza zvinadzo kutombotendeka kuti iyi nzenza yakamira apa kweo nayo yekutendeka kuti inzenza kana kuti imbavoo zvayo unayo wekutendeka nditombomutendeka zvangu ndinayo iwo hakutozvarise zvachose uda kutuka vana vangu panapa nambototo kuti pipi yangu uda kukwira saka ndisiyei ndakadaiwo so ndakazvarani paiko imi pamakabva varume wenyu akakusiyani makatutira zvimapirizi chibereko chachatindivara kare kare utaura zvisina nabazozvo zvakanaka toti basi resi ndatotsvaga mumukadzi because nyaya ikaramba yakadai so ikai pacheka mwana musikana ndofanira kunge ndichizvara samui tine stress dzangu dzandinadzo nharuma chii chakadaro akazviona dai ndakangogara ndaisa wakadumba apa ndoisa mumwe munhu ikuku wakaita vaviri vanhu vakompetisheni ka hapana anotuka mumwe zvinozokuzinda kutambura nyaya mwana musikana kuti tore zvake zvabva ndiri vazviite hazvisi ropa rangu iyo kana ngozi yacho ingasatoramba pavanhu vakadaro ivavo
Zinoti akati wake musikanzwa isina basa. Unogona kuenda kumangwana nasorara kuzvibhedhlera apinza tomakuwa wakanaka namamufuni unozobuda kumangwana naso unyasorara usinazopfeka zvinhu zvako usazokangana kuti wakana nzvimbo chakakosha saka unorarapo usinyasorongedza zvinhu zvako handisi kumhanyisa panapa free kuya uchindiona kana uchitafuwa but kana wazoenda ikoko unogara zvakanaka tizode kunzwa mutauro kana dzimwe nyaya wakukonongowa Tike hausi kupisa poto yangu ero. Ndokuvarisa leo. Ndokubikira yo wakuda kutotanga kudanza ndikupisa poto yangu. Naija mwana. Angobvunzira kupisa poto yangu ere. Shei kutotenda kuti muda kumaita basa murundibikira. Ndorora zvakuzvitanza. Thank you. Baba ndazwa nekutsvane poto yako. Chopedzise uramba wagara mana vovoka. Chopedzise ndasitsopa ndasvika. dzakangoshuta BP kana nego dzenzi dzakangoshuta asikana iyo kanyaya ikaendelea ndafambira kana nego tanzwa nokufonderwa nana baba uko kuti dai kuchadii kuti naye nego masikana kafa koga pangoita kamwe chete anongoenda zvinyaya dzacho dzingopera naye medo tasemoni kwangu kwandina kuri masikana imeme kutotisakura ire wedwe Name ndinogoita here kuti ini vangu vana vaende azviite izvi ndazvitomboite kuti iva vaende kupiko zvangovaziva ana sinodhiya munhu wavo kupiko meguru ndine nyaya yandatofambira noti ininika nyaya yangu ka ndeyekuti ndikuda mombe yangu handiti mukuzviona indafambira meguru kuzokudza nyaya iri kuitika bamukuru Jimoza bamukuru vane mwana wavainaye mwana musikana ari musango meguru kana mamusingaizivi ndezvaka ndafamba nhasi amenini mati ndikutokuudzai handisi kutora zvokunyepa kana kuti zvokuti kana tichazotya munhu kai ndikutokuudzai chokwadi kwadii kunotorwa mwana iyeye ouyaka ndiye unoripiswa ngozi vedwe ndiwane kupiwa mombe yangu vedwe chete handina kurima imetose mutose kuenda chibage chakuretu vedwe mukupa unose ini ndipano ndozvandafambira au naipe kupeseko kumbura kurwadza ndokubatsira kuita exercise inonzi physiotherapy ndidizvo ne saka toonana ndapedza kurongedzera kana pane zvimwe zvangozariro mungozopadhuze kuzoitizvitora chiribo kana pane zvasina ndozvokukudzei mufambe bhu munogara zvakanaka ikoko pamupinde togara zvakanaka saka ini ndipo chaketsvambo ndiperekedza chamuditsa ndozvazvinonacho ndidzokere memanje mukunhungura dako kana kuti waniuriko chilipo jaketsvambo ya unamutakura haisi yechinoenda kukunja anoenda chanongozvitakura kunomumusha asi zvakanyararwa asi mainini kugara kwese kana kumbondinyaurira kana kundizivisa ndaitya kuputsa marriage amai
Bati kwaedzaka kwaedza. nyuzi yana yakufamba Kwatoedza bamukuru. zvamaiza kuti mune zvipo zvemanyuzipepa koko mushanda kwaanogadzira Patozorishanda basa iroro ndokuti unonga wati unochinja choka zvakutongodotokutoka padhuze kumutendera muchenda zvabuda muda kubuda muchienda kupi semuri kuda kuti kugara kwese kwemakore ese aya kana kumbobvira makanditaurira nyaya yakaita kunge iyoyi musada kunyepedza kudzungaira zina nebasa ese ivi manzwa zvokuti anzi taimu yenyuzi dzakwanhandika kana kubvira manditaurira kuti mune mwana kusango mwana upiko zvozikanani munaye unozviziva munaye mainini wari kutaura kuti chiya bamukuru munaye mwana musikana chiko chikunesa pakamboya here kana mugabe akaongorora kuti mwana ndiwangu kana kuti hasa izvozvo zvokuti anzi pakazouya musada kuhwanda nesina nebasa rese sinyora andika musada kuhwanda nezvisina nebasa rese vakutotanga kuti hanzi yepakamboya here mugabe akatarisa kuti hanzi mwana ndewenyu kunoita sei imi pamakaita zvinhu zvenyu kusango hamusi kuzviziva mainini zvenyini ndakutaura muripo handichakuremekedzai because ndimatanga nyaya iyi Toita kugara mberi. kwese wandaita nevana vano vandogara navo havasi vangu saka minozova sekuti mwana uyu ndiwangu bamukuru hapana singazvizive kuti mwana uyu ndewenyu nyaya yakazongotsikwa-tsikwa bamukuru komendeka mungonotora mwana wai muri kuitaura muri aniko mainini maita basa maitaura uyo usada kuhwanda asina nebasa rese atika soda kutenda nekutanzana asinodiye nekuti havasi vako kana kuita sei ndati wakatadza neiwewe kunditaurira kuti une mwana ari kusango wakatadza nei kunditaurira kuti une mwana ari kusango ari kusango kumba kwomunhu kusango kumba kwamunhu kusango but asi kugara kapamba panapo wakadi kutaurewo kuti wakaita zvawakaita kusaidhuko kuti akaziva pese apa tikutemeseka musoro ichitsvaga kuti mwana waendeswa amuri kuona matanga iyi mainini havana chotongotanga apa mainini havana chotanga mudzimai akaenda ndorara pamunorara imimi kuenda kwekuita semunorara pamunorara nyaya iri panapa bamukuru munyazviziva pada kuripa ngozi handizika mune mwana musikana uku kwaendeka munotora mwana yemuripa mandipawo mombe yangu irimewo tese mune zvezvachidembo mavuya kudhara pavanhu handitika ndati nini nyaya yakaitika kwazvakaitikira ikoko ndatoona kuti kuno kwazvikuita se mukatadza nei kuzvitaura makatadza nei kuzvitaura ndopandiri makatadza nei kuzvitaura sogara kwese mumakore ese amaindita stupid hakuna namari yakabvisweko maitadza nei kutaura kuti mune mwana wamakaita kukunzomatadza nei kuzvonachikwamaionaika vari kuti hanzi ivo hanzi yava vanaba pana mari vanguru makati mimi makatengesa mombe yamakatengesa iyoyo torei mari iyoyo munoripa kukumba kwananhinginuko kwana mukurungai venyamheniwo kwamakaita mwana kwenyuka koko endai munobhadhara mari iyoyo chenji dzakasara monotora mwana kana kuda kuripa munoripa iyo inoripisa iyoyo moya nemwana mwana waenda kungosuka isu timotipawo mombe yangu ndorimawo ndogosakurawo zvikuita hanzima yenyu nhasi hakana zvimwe tingataure mainini nyaya mapedza handizva mafambira mapedza chiende imba kwenyu aiwa kabankurira handiendeka musati manyatsotaura zvinhu zvinooneka mwana wewana hapana mari yakabviswa ikoko tu mwana yeni masvikira akata kuti ndimuti ndomuendesa ikoko zvatoda ndambogara pasi nehama ende handifunga kuti zvinomuda asi mimi kwanyika muri kudya nhaye bankuru muri kudya nenzimanyazvo tese mune mukusakura vakomana inini ndiri kuita sei koweni inini ndiri kuita sei ndodya imimi here kana ndoenda mhuri yangu panapa baba vari kubasa kwamushanda ndikasitobira ndise mukadzi wake hapana bhozi ndichandokofanedzara ndini bankuru chiko imimi zonowa kutongwa nevakadzi handiti hapana mbotongwa nevakadzi ripe ngozi dzenyu kana ndi makaponda here makaponda sato zvaunowakapfisa ziso kuti anga munhu abhema zvino chimwe chawaputa zvinakana basa izvozvo zvokuti ndikupopota gadzirisai chivanhuko ena munotora mwana wakumuripisa chiiko chikunetsa ndakakupa hana ndombokutyai bamukuru inini handombokutyai kana dzekwedu dzauyaapedzerana kunze kwomuti wangu chibage changu chikatotadza kusvika panapa munonyepapedzerana kunze chibage changu chikatotadza kusvika panapa nekuda kwenyu murume mukuru asinganyari anoda ngofamba chingotendekedza pese pese Vamos,